Chomurora Munangagwa Chikurubi uyu ari kunzi aitora advantage kana murume wake akabatwa nezvinodhaka obva amutorera mari. Recently she bought her sister a G-Wagon pabirthday rake. Ndifunga ndakauya ndikaitaura nyaya iyoyi. Birthday rakaitwa musi wa16 July. G-Wagon iri kunzi yakazobvunzwa ka. Shona akabvunza zvikanzi iwe uri kuzviziva here kuti wakatengera uko wakaendesa mari yekutenga G-Wagon. Zvikanzi handisi kuziva. Ndo pakabva patanga kutoita problem yese. Ipo pabirthday papo ninyaya yeG-Wagon. Munhu unongosimudzira mhepo so. Isi takatobvunzawo tikati a 22-year-old ari kudriva G-Wagon. Okay, tomboti G-Wagon akatengerwa nemurume wake. What about kuzotengera manje sister? Zvikanzi aiwa motikari iyi mari yacho yakatotorwa akadhakwa. So he wasn't even aware of whatever happened. Zvekutenga zvakatozona ndifunga mapictures kuti ko ndimi kama makasponsor G-Wagon. Ndikanzi handisitombozviziva. Kwakuvunzwa musikana kwakungoti munondo musasa. So zviri kunzi mari dzemba ndosaka mai Munangagwa vari kuti we are going to claim everything. We want to repossess everything that she owns because aitora advantage of mwana wavo kana akadhakwa. Then otora zvake achinotenga maproperties. Now my question is, unenge umbori nemari iko yekuti unobirwa kuti munhu anotenga dzimba 7-10. Unenge umbori nemari yekuti unobirwa mari yekutenga house number 1 usingazvione, house number 2. Kwe G-Wagon, alright. G-Wagon imari asi anotosvika uma 200,000-500,000 ma-G-Wagon iwawa. Yatengwa G-Wagon nemari yawabirwa iwewe wotadza kuzviona, which means kuti mari yacho yakawanda. Dai mari dzaichengetwa kubhengi idzi munhu aisatomboita maproblems esaya, but mari idzi hadzisi dzemubhengi. Takazvionera tega. Ndofunga mapictures aripo panapo makazviona mega kuti mari dzinochengeterwa masuitcase. Ndo paakatotanga ende nyaya dzacho dzakangotanga so kubuda last month ndo paakaburitsa bhegi remari. Apedza kubudisa bhegi remari ndobva akutanga kubudisa mavideos chiche ndobva anziwo wakutozoendera manje muswe wako wakunyatsorebesa. Belarus yakaendwa nababa wacho vanga vanosiya mwana kurehab futi ndo zvavangoita se vafambiri ainzi se personal visit chichi yakavanzwa yaya. Collins anga anosiwa kurehab nenyaya yake sisi vava vari kupa murume zvinodhaka vachitora advantage yekutora zvinhu kana murume akadhakwa. Zvinhu zvacho soka zvakaoma. And mai Munangagwa kana makunorepossessa ndoda kureminder yekuti mwana waDion muremembe zvinhu zvandiri kutaura. Mwana waDion akatengerwa Mac. Amai vacho vanodriva Rolls Royce. Younger brother goes to school with a BMW. Ndoda kuti you must take note of zvinhu zvese izvozvo. Kana makuti makunotora zvinhu mobva manotora zvese. And don't forget maBBA iwawo, masilicon iwawo, magadziko mumarepossesse futi. Ndiye mari yenyika yakabirwa Collins. Because isusu tutoonekwa senge madomets, madoor frame tisina kana chii kumashuroku. Iyo vachitora mari zvavo vachihorera. Kana mafungawo kunotora mari ka aiwa chibva matora vasariwo vakaitawo sesu madoor frame. Imagine kuti vana the audacity yekuti vanoburitsa zvinhu zvavo pasocial media ndika zvinhu zvekuti they are using mari tax yemanesi ari kuvhairirwa netax yematicha ndo yavanouya vowaranura pamberi pevanhu vachita kushaina. Saka ngazviende mai Munangagwa magona wapa dzimba iwatorai zvese asi unotenga imba nezita rako kuti wakapusa kupusa kauko kudzvedebera handi unoisawo mumazita. Hanzi sisi vaitotora zvavo vachitoisa mumazita avo. Ngavabvunze Mary kuti Mary ari kupizvezve. Ndo pavanonyatsoona kutoti aiwa maslay queen pamwe kungwarira havana kungwarira, vamwe vacho havana kungwarira, vanongongwarira kubleacha neBBA aizvozvo vanozvingwarira izvozvo. But when it comes kuzvinhu zvekuti waba be streetwise iba zvine chikoro mukati, but chikoro chacho hachipo futi. Saka chikoro vanongobawo senge they only have a first card, only that. Zvimwe zvese hakuna. So aiwa dzimba dziri kunzi dzitori kuda kurepossesswa. Musikana aiwa achasara asina kana chii, vachasara vasingatomboposte. Ndakaona sisi vachiposta maroses vachireceiva maroses ndikati okay vadzoka on social media, but dzokai kamunyika ndo zvatiri kuda. Dzokai tibatsirane munomu kuti muningi achaita sei, tiende tese kubail hearing uku ndokwatiri kuda kuti tiende tese. Mukadzi wekutanga ndofunga ari kuita kunonzi kuombera maoko, kuita kuombera. So iyo mari inogoendeswa sei kusecond wife uchitadza kuendesa kufirst wife? Hani ndo vanenge vafanira kubata mari mai vekumba vahombe.
mai vahombe ava ndo vatinofanira kuti aiwa bata nemari apa, but ndofunga dzeuko dzanga dzasangana nedzekudhila nekuita sei. Pai panonzi macartels, mabiggest cartels vari kuZANU-PF tinoiignore statement iyoyo, but ndikutoona kuti mastatements iwawo ari true, kuti vanhu ava vanogona vaitotengesa vese, business vanogona kunge vari vese. But manje when it comes kuti iwewe ndiwo unotozonyura manje, because uko kuzoti ndaita nemwana wavo ndaizomusupply ndaidii, because aya akaonekwa mudhrowa aya ari mashomayo, pamwe anga atori supply yeuyu. Handiti first wife, remember kuti first wife akamira zvisingatomboite panyaya iyi achiti it's not difficult because iye ari kuendesa munhu kurehab, but munhu waari kuenda kwaari uyu munhu waari kugara naye ndiye ari kumupa zvinodhaka, saka it's not going to work. Maiguru vakatry vakati aiwa regai tinoidiscussa kuva munhu nevabereki vemunhu tinyatsonzwa kuti vanoti chii. Ava vakamboendesa kuBelarus, but mukomana akadzoka futi achirelapsa because ari kuenda futi kumwana uyu ndiye ari kumufidha nezvinodhaka, muri kuona manje. So aiwa apa sisi matozonyatsonyura. Handi makatiratidza mabhegi emari munawo kana ekuita bail out yourself, munayo mari yacho, munayo here, because mukomana his hands are tied, he cannot do anything. Dai kuri kunzi ZANU-PF is going to influence or Collins is going to do something on this one, taiona achiita achimiramira achikwanisa, anenge asina kutomborara imomo in the first place. Dai asina kutomborara, dai nyaya inenge isina kutomboya kusocial media at all, inenge isina yakatongotsikwa yakangoperera kumakuru ikokoko. Anenge ari allegedly, anenge angori uyu, but nyaya iyi yakaitwa sei, yakatounzwa ikanzi musikana apa heroes yese ichitamba zvedu ichicelebrate magamba akatofira iwo vanenge varimo mukati, sezvo chero zvedu magamba akafira for nothing, but tinongoti apa aiwa heroes inyatsoratidza kuti magamba makada kuita kugamba, but ugamba wacho hwakunyudzai, maona manje. So isusu tichicelebrate zvedu magamba edu ekuheroes eka uko, ivo vachicelebrate ivo vachisova vari mukati momomo square, timboonawo kuti zvinombofamba seiwo. Justice must be saved. Pakadai so here awa tinge tiri kusaidwa Mai Mnangagwa, chero zvedu tisingafariri zvekudaroka, but apa Mai Mnangagwa we are with you. Rambai makadzvanya, maoffices asati atombovhurwa paheroes panapa, shandai nevanhu, so muchiona kuti maproperties mangani chichichichi, motikari takudzai dzimwe idzi. Mai vanodriva Rolls Royce ye1 million vanoiwana kuti mari yacho 1 million vaidriva, which means kuti dzimba dzakatengwa chichichichika mamiriyoni iwawo aibiwa, achibirwa maticha avabereki vedu, achibirwa anasisi vedu vari kushanda tax money yavo ichienda ikoko. So we have no mercy on this one, and I faka yena mujerimo ndo zvatingangotaura. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya, if you still a subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.